Amen. Ngaititende ushumiri wekuimbirwa Mwari wachiti ropa fadza ngaititende zvakare utungamiri wese the board of elders, student pastors, uye zvikuru sei fundisi wedu namai fundisi namai Masamba muzita ramambo Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru nenyasha tasanganiswa zvakare titedzwa kutaura paMwari muupenyu hwedu. Ngaititende Mwari nekuda kweshamwari dzangu dzandaya nadzo Baba Makuwaza na Baba Maganga Mwari wakitire nyasha Mwari. Genesis 25 kana tilembereke Genesis 25 from verse 27. Genesis 25 from verse 29 up to 33. Tichaverenga kubva kubhuku yaGenesis chapter number 25 kubva nayo pa 29. Zvino Jakobo wakanga abika zvokudya. Esau akasvika achibva kusango aziya. Esau akati kuna Jakobo, dondipawo izvo zvakatsvuka ndidye, nokuti ndaziya. Saka wakatumidzwa zita rinonzi Edomu. Jakobo akati, chimbonditengesera udange hwako. Esau akati, tarira, ndofa hangu, udangwe huchandibatsireiko? Jakobo akati, chimbondipikira. Akamupikira, akatengesera Jakobo udange hwake. Tinotenda neverengerewo pa 25 ipapo todzoka kumashure pa 23. Genesis 25 verse 23. Torova nerivhesi pavhesi ya 23. Jehovha akati kwaari, mune ndudzi mbiri muchizvarwo chako. Ndudzi mbiri dzichaparadzana dzichibva mudumbu rako. Rumwe rudzi ruchakunda rumwe rudzi nesimba. Mukuru uchashumira muduku. Mazvita etinamati. Father, we thank you for your word. Taurayi kupenyu wedu manera ano. Shoko renu ritinatse ridzidzise kutigonesa muzita raJesu. Amen. Ndokuga line rapedzisira kuverengwa rataura a prophetic message. Profita Rebecca aine pamwiri akatanga kurwadziwa ndokubva anzwisisa kuti haisi labor pain. Ndokubva andobvunza Mwari, sei zviri kuitika mandiri? Mwari vakati, mauri mune ndudzi mbiri, muduku uchashumira mukuru. It was a prophetic message yevana vari muduku. Vana havana kuzvinzwa izvi, vakazvinzwa ndaamai vakatakura pamwiri. Vana ndokuzoberekwa. Ndaverenga tavakunzwa mudiki akunegotiate a deal. Kukoma pakusango hana chaabata anoziya nenzara. Jacob abika zvake zvakatsvukira. Ndokubva atanga kutaura naye zvikanzi, ndipo ndidye hangu. Zvikanzi naiye hatingokupai asi kuti toda timbowirirana pano. Imi chinipaiwo kodzero dzeudangwe. Ndipei kodzero dzeudangwe. Ndokupai hangu zvekudya. Ndokubva vaita exchange. Ndakasike kuona kuti izwi rechiprofita mai vaine nhungu nderekuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Mazwi aJehovha echiprofita ari kutaura ropafadzo kumudiki vasati vaberekwa. Zvino pavaberekwa manje mudiki akunegotiate a deal rekuti ave anobudirira kudarika mukoma. Yeti iye asati aberekwa vasati vaita exchange. Mwari vakataura mazwi eropafadzo kumudiki. So before birth, Jacob had a right, your blessing is greater than Esau. After birth, mumwe ndobva akutsvaka kodzero dzedangwe. Iye anga akakodzera kudarika dangwe vasati vaberekwa. Nhamo ndeyekuti pazvakataurwa vanga vari mudumbu haana chaakati. Ndakara pamusoro pesimba reruzivo.
kuziva kunokosha. Information inofamba maringezera kune munhu. And I remember patani kuenda kumusha holiday tinowafana tikakwira mubhazi tauya kuHarare miti yaimhanya. Pana kamboyore chimhanya apa ndakura haichadaro. Saka ndaigona kutoudza vanhu kuti mamhanyira anoita miti so ende ichitomhanya uzvechokwadi. But ukazoti kurei ndopaunonzisa kuti chaimhanya ibhazi. Information inotombokura zvafana nezuva chairo. Zuva rinobuda, zuva rinonyuroka. Asi unoziva here kuti zuva iroro harifambi zvaro. Chiri kutenderera iyetu nyika yatiri. Asi hauzive. Rinofamba. Aiwa rifambei. Joshua wakabvaita munamato wekuti zuva rimire. Kusvika ndazoziva kuti zvaaikumbira ndozvanga zvakatoitwa. Harifambe. Chinotenderera iyetu. Apa ndakachikoro bichana kuti too much. Bichana. Ndozi kana usina unotonzwa sokuva aiwa sirizvo. Bhuzi rabuda rikanyura. Wewe unomubvunzo. Rabuda rikanyura. Chinozoita kuti kuseni tangidzisa uku kunoenda nguvayo takarara. Iboita pungu chiri tendera kuti yakuona panodzoka because patonga kuseni rege rino. Takurara rege rapinda. Rinodzoka nguvayo. Pedza kuti tendera takuona tidzokera. So, tine information yatinayo zvichida iri maringezera ratiri. Mwari woti vanhu vangu vaparara. So the enemy to the body of Christ according to God in our lack of knowledge. Which means the devil is lesser. Satan hana simba saka Bible richiti, don't give the devil a chance. According to God, the devil has no chance. But he can be given. Chinomupa chance chi ignorance. Ukabvesa Maria John 4:24 ari patsime naJesu. Anotoudza Jesu kuti takamirira Mesaya achauya, achatiudza zvokwadi zvese. Arikutaura na Mesaya akauya kuti achauya. Saka aimirira zviripo. Zvaakamirira ndo zviripo, but anoti takatomirira. Achauya, achitaura na Mesaya akatouya. So kusaziva kunoita kuti umirire nyaya dzakaitwa. You want to die, you are waiting upon the Lord, yet you are wasting time because you don't know the Lord. Zvimwe zvaunoti Mwari achaita zviri mugrupu rezvinhu zvakaitwa. Alright. Anozva Bible rakamidze kufunga. Rinoti musafunganya, do not worry, harisi do not think. Chakaita kuti Mwari vakupe pfungwa dzinotoshanda. Havangakupe pfungwa vokuti do not think, vakakuti vaikufanira kunyima. But rinoti do not worry, musafunganya. Mangwana munodyei, mangwana munopfekei, hana kuti musafunge kuti munodyei. Do not worry, kwete do not think. Kurati munofanirwa kufunga ndichadyei, ndichapfekei. Asi kuzova worried chisina kuna Jehovha. Bali kufunga. Saka mwakazoramba nezvikazokuka paverenga kushe mufundisi kaunoti waBhaibheri rakutoti imwani shiri dzedenga hadzirime asi dzinodya. Ndikati imwani ndipe shiri patonzi shiri. Uri shiri here. Hainamidze kuti uchida vhesi yeshiri. Yako iri mukazvanzi anoropafadza kubata kwemaoko. Iwe kwemaoko chekwa pashiri. Hainamidze kakufunga, hainamidze. Unochipatsanura pa rightly divide mtu atakadebeshira. Pedu ndipekuti kana wabata iye uropafadza. Iwe utambira pashiri pa. Kunoti Mwari vanogona vanoshamisa vane zvavachandiitira. Vanenge vachakukwenye unoshamisa haunzwe. Ndepeshiri apa. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So the devil takes advantage yekuti hauzive. So ataona chinhu wani chakangokuomera kuva nacho iBhayibheri. Information hauna kana basa ringatovhurwa rikapa iwe kana shungu. Maura umunzwa shungu ekuva neBhayibheri hauna. Mumwe akati daiwa manje mufundisi kana ndikariverenga ndirinzwe. Ndo zvariri harisi kumbire geography.
It's a spirit where you need the Spirit of God to explain to you. Chakanakira mwari manje, mwana wakanda sepa iverenga asinganzwe, mwari vakanzwa kuti asikunzwa. Iko kuverenga usinganzwe kunodenda mwari. Aiverenga asinganzwe mwari vakatonzwa kuti shungu dziripo but hahanzwe. Iwe manje shungu dzacho hadzipo nokuti hariverengwe chinotarisa verengwa haripo futi. Amadzangu kuverenga Bhaibheri chindo hachisi chipo. A choice, I see gift. So Esau na Jacob vachiri vadiki mudumbu kune hondo yakaitika. Mwari ndobva vataura izwi rechiprofiti pamusoro pevana. Panongoti pane problem bedzi naamai vasina kuzogara pasi nevakomana kwakuvaudza nyaya dzavo kuti vana vangu zvamunoona kudai mune information yamusina kunzwa yenyu yandakaudzwa naMwari. Mwari vakati mudiki anodai mukuru anodai but mai avakanyarara manje. Sakunyarara kwaamai kunoita vakomana vari Madhiri kuseri kwemba vachinjane zvinhu zvokuti mumwe akutora nhamo yemumwe iye anga akaropafadzwa kudhara. Ndogara motafoza saka rimwe data tiri panogudzwa paipapa tofoza pazindoka kune munhu anga aitengesa mabhaibheri akomana vanandiraofundisa kuti akatenga mabhaibheri akanakatenga saka ndakavhura rimwe bhaibheri rachikavha mukati ndakaona rakanyorwa kuti donation from America bheki kwacho kwananzi not for sale. Paitengeswa not for sale ende vanhu vachindoti ridzikiswe kwatoti vapiwa aiwa not for sale anogona kutengeserwa vanhu kana vanhu vasingazivi kuti hazvitengeswa. Unozvara vakoma vaJoseph pavakaenda kuIjipiti vachida chibage vaindobhadhara mari sevamwe vati vaidzorerwa mari mumasaga. Ivo pane kuti vafare havana kufara chikonzero havasi kuziva kuti ari chibage ndiani. Nzara ndo yakavatuma kwete knowledge. Saka vainotenga zvisingatengeswe nekuda kwokuti akaenda mberi kwavo akatumwa naJehovha ndewe ropa ndewe ukama. Unozati baba vavo Jacob mukomana asati aenda kuIjipiti vakomana vakatora bhachi jacket vakarinyika muropa remudzi vakariprezenta kuna Jacob. Ibhachi remwana wenyu iri baba. Baba vakachema mwana wangu afa. Why to him kudonga ropa rufu bali kuti azive kuti ropa nderani nderei yainyaya. Saka akachema akatobatwa maoko enhamo yemudzi achichema mudzi. Kane dzoidzaonekwa kachichemwa mudzi nemutoku. Bhachi nderaJose ropa nderani hazvina rose. Saka unobatwa maoko uchinzi sorry iwe pasina na problem yako. Why nekuda kwokuti hausi kuziva. Ukashayikwa information iri valid unopinda pekuti unogona kubhadhara zvisingabhadharwe zvakabhadharwa. Une zvawakaitirwa naMwari zvawakafanira kunge waakuziva nokuti uchaita zvinhu uchiti ndinoda kutsvaga favor kuna Mwari gamba Mwari wacho paiyeiyo akakuitira favor kare. Bhaibheri rako rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi nepfungwa maunofunga anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumarengi kwavo. Ukamumirira kuti abve mudenga uko unochena musoro because akatobva ikoko kudhara ava kumarengi kwavo iye akabva kuna Mwari but akasvikira mumufakosi. So vekwamwari iva vanobva mufakosi unotoni vakabva kuna Mwari because vari muklasi yezvinhu zvakauya kudhara. Genesis 1:26 and 27. Baba not he created them when he blessed them. Vanhu vasikwa naMwari varopafadzwa. Nyoka payangu yemugarden yakunegotiata deal nevanhu yakuti Mwari akati vanotya kuti mukadya muti uyu munofanana naye mukadya muti uyu munosvinura. Vakaropafadzwa vanga vakunyengetedzwa kuti itai something kuti muone futi ropafadzwa. They were created and blessed. Nyoka payangu yemugarden iri kunyengetedza vakaropafadzwa kuti vanhu mukadya muti uyu munosvinura mukadai so zvinoita so muri kuudzwa zvekuita nokuti hamuzive zvamakaitirwa. Makaropafadzwa kare. Unoziva here kuti vana veIsraeri vari muIjipiti aijipita vaitotya vana veIsraeri svika Faro akagara natask master akati the people of Israel are mightier than us.
Let us deal with them wisely. Enemy yetu zote wana simba, wana nyasha zao. Tunakutila na usho. Tunakuta sikavani wana simba wacho. Abazizo kutwana. Usaziwa zauri. Kuna tatu negotiate deal nekuda kudiscover nekutwa zvimwe zvinhu. Nekuti ausiziwa zvakaitwa naMwari kudhara. Asindoti ndikanamata so pamwe Mwari vanga ndide. Unotofanirwa kunamata nokuti vakatokuda, for God so loved the world he gave his only begotten son. Saka usati watendeuka wakatodiwa. Haunamate kuti udiwe, unonamata Mwari anotokuda. So iyo information kana isati yanotogara mauri. Unezva unotsvaga kuti Mwari vakuitire zviri muklasi yezvinhu zvawakaitirwa. Mwari vanokuda, but wakaipa anobva akudza imwe information namwe yese Mwari akude. Maomera akaita upenyu hwako Mwari anokuda. Nekuda kwokuti iwo hausati wane original information. Unozati munhu asati aona original mapounds ekuBritain. Chero mari yapiwa kuti mapounds anofunga kuti ndiyo, because fake i-original munhu asingazive original. Munhu asingazive original kwaari hakuna chinonzi fake. Nokuti akukureti ndikakupa fake pound izvezvi unongoti thank you. Une paunotarisa unoziva kuti ine pane picture yani pamapounds. Ine ndowaya kakaenda kubiya kaita sei. Kungokupa ndo mapounds unotopa testimony akubata dzemiri isiriyo. Ko original unoiziva. Vanhu kumushauri kana vachida kudzinga mhuka kana shiri kumunda, havasweri kumunda, vanoita battle yemind. Vanogadzira chimunhu chewaya chinopfeka head, chine hovhorosi, chinenge chakamira pakati pemunda chakanongedzera kudai. Ufunge shiri hadzidzingwe but dzinodzingika. Hachifambe. Shiri ndiyo inofunga, inongoya yomira musaidi memunda, yoti mune munhu achakuda. 24 hours mune hakude. Zofa nenzara dzichiti achakuda chete. Aiwa hakude. But pfungwa level of thinking ndo battle yacho. Hama dzangu nawe munamata Mwari yakadyarwa pa-information pa-knowledge yauinayo. Usangogumira pakupinda church pakuva namdiki, you must grow. Unofanirwa kukura nokuti mukukura une zvaunoziva zvakaitwa naMwari nezvaunofanirwa kuita nokuti una Mwari. Love examples. Kuchikoro pedu kwaitwa Parents Day, vabereki vaivekwedireko vayasekuru vangu. Saka pachikoro pane mukomana aibhula ingotirova achitinetsa so. Saka musi wavayasekuru vangu tinofamba nawo tichienda kuground. The same guy akaweka kubati mufana wangu polisha bhutsi yakumapo zvaita mazuva ese. Musi uyo nokuti ndikuziva kuti ndinani. Ndakamubvunza kuti mufana wako unomuziva. Handina kudevelopa ma-muscles, ndakadevelopa information yekuti as long ndina sekuru vangu inotambwa mazuva ese atambike nhasi. Ukaziva mhando yaMwari wauinaye, prayer life yako saka nafanozva kuti chaakuziva manje. Tandunamara so pamwe Mwari vangandidzwire tsitsi pamwe vangandide saka ndinozva saka hatongoziva kuti anotodiwa, hatongoziva kuti akatowanerwa nyasha. Saka wakaipa anotora advantage yekuti hauzive. Color TV payakauya haina kupandukira black and white, yakazobatsira vanhu kuti sheti nderedha wakomana vanyeperwa nguva refu. So information inoda kuupgrade. Because imwe sheti yaunoti ndeyeblack ndeyemeruni. And ukatopinja kuti kanharo nevanhu so iye kuti information chaiyo haipo. Daniel 11:32 vanoziva Mwari wavo, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Vanoziva level of knowledge yauinayo inoita kuti uite zvakati kurei. Nhamo yataita ndeyekuti tinenge murume akaenda paBetsaida ndokubva anoita 38 years. Dheira akaporeswa, haana kupinda futi mudziva macho but akaiswa mudziva. Unomuchona muyeria isiri yako. 38 years ari paBetsaida, vanhu vachiti mvura ikabvomodzwa vakawira upora. Iye Dheira akasimuka haana kuwira mudziva, unoti akaiswa pasiripo.
chakusakura kwake haisiye kutakutangiwa, haisiri yake. Ndiye munhu wana akatapura, haana kana hembe dzakabuda dzakatota, wosakamusunga. But the formation yaimbuya nemutumwa nekuti ikabhongodzwa. But musoro ya Jesu akati unoda here. Unoda here kukora. Ndaiti mudzi wokuti unoda here unenge usi valid why? Because kwani munhu ava kuchipatara anotoda kukora. Akatouya paipura kunoti anoda pa Jesu anobvunzirei. Zvanzi akamuwana akarara. Nzvimbo yaakarara hairarwe. Nokuti mutumwa akauya hakuna nokumutsa kuti dzangu yakapindai. Inzvimbo ine competition inoda kugara wakavhurika. Wakatendera kuti ari kuuya iwe unorarira ikoko. Akazoona kuchikoro kwatakaendawo. Kuchikoro tunoenda kunodzidza. But hatisi tese tinonodzidza tiriko. Pamwe tinonotambira ikoko. Ungonokura chete. Mazauti anozokuudza kuti uyo akaenda kuchikoro but akasingaendere zvakaenderamo. Avainokura variko. I remember one day mukomana takasangana naye, so it was 2012 wandakaenda naye kuchikoro. So takasangana pa East Gate. So ndati nefamily yangu ndikaudza vana kuti murume tadza tese. Vana vangu ndobva vatarisa murume wacho nemota yaakapaka. Ndobva vanibvunza futi kuti shuwa here dad class. Vana vanenge vakuona ndamutsaki wakafanana kuti ndogara vatinezogara. Saka zvaita kuti ndinyepere vabereki kuti maticha akasiri serious. Because akari kuside bangu apa akapasa. Taikudzwa zvinopasisa but zvaisvikira pana Tsalma nenhavo. So iwe wasatoonera kuti kana munhu akatochinja chechi chaasingachinje bhaibheri anomubuda pachena kuti harinyepe but nenharo anonodzigira zero aundichinja nebhaibheri racho. Information yevana yaudzwa amai vana muyaudzwa. Saka vakatongokura vasingazivi kuti ndakatongoropafadzwa kudhara. Saka imwe dhei akaona sekunge atowana mukana ndobva atoregera kudya chikafu chake, ndobva ati mukoma kuda chikafu ichi ndipei kodzero dzenyu dzekudanga. Yeti usati waberekwa wakapiwa kodzero naMwari kuti mukuru achashumira mudiki. Saka iwe usati watongoita madhiri ako denge rakakwanira nyasha. Saka munhu asingaandastandi nyasha dzakaitwa pamuchinjikwa anoitiswa. Manoti fose unotengeswa. Ini kare ndaifungidzira kuti nasina information pamusoro pevana vaIsraeri. Ndakangotangira pakuti vana veIsraeri vakabudiswa muEgypt vakaenda kuKenani. Ukadzoka kumashure kwacho vanga vakabva kuKenani kwacho vachiteera Joseph kuEgypt. So havasi kunotorera vanhu nzvimbo, vari kudzokera kunzvimbo kwavo. Ndakadzokera nefuti. Yakafanana nemaovheti. Havana kutorera varungu minda. Vanga vakatorerwa minda. Saka vaitora munda yavo. Saka havasi mainveda, maripossessor. Saka munhu mune politics akati mainveda. Ari akainveda, akachinja mashoko. Havana kutorera varungu, vakatora zvinhu zvavo zvavo zvakatorwa nevarungu. Iyi haisi politics ichopani. Varungu vakatoita kuuya ufunge. Asauziva vanoita kuuya. Unosvika kuri kuno. Saka unonzi inveda sei unotora zvinhu zvako. Saka unoti vana veIsraeri pavakabva muEgypt vachienda kuKenani havasi kunotorera vanhu, vanga vakatotorerwa zvinhu zvavo zvavakasiya vateera Joseph kuEgypt. So kana ndandidzoke kuna Adamu naEvha. Adamu naEvha hatigone kuvablema. Why? Is the first couple yakabereka the first male guy. Like vainamata Mwari vandiropafadza Mwari vandakuti what they were blessed vakabereka mhondi yekutanga. Chikonzero pane chinhu chavakaleka chinonzi experience. Vakapiwa assignment yavasina experience pakudii. Adamu naEvha vakabereka vana kuti varere vana. Ivo dambudziko ravo vakasikwa vari vanhu vakuru vanobvira vava vana. Saka vanomuziva kuti kuva mwana kuita sei, kutamba kuita sei. Saka vana pavanourayana vaiti nokutamba kwacho. Adamu achingosika atonogara, Eva achingosika kumurume kana kutamba kana wamusai. Ungosika kupinda mumarriage. Zvinoita kusika so kumurume wako. Uyo achingosika so murume wamagama pakashota. Samumva mazobereka vana, mozvichirerai vana.
That's why the youth must respect the experience of the elders. Position your intelligence and substitute the experience. So don't know when the pass what do degree what the experience? Hey, Mashandi or later the language. What? So youth manage. What which is what should be a more patrol was so possible? Yes. Madhiri no shall zero. Experience I substitute the intelligence. Learn to respect and honor and peace. I'm not supposed to don't know about the respect the experience. Don't need the experience. Adam naive, America mode. No good, I was starting as one who come up to say. And then when I'm going to go to America, I never think of gardening. So I found Mukarabas, never know to one step in Sango, never got the name, Mr. Whatever, take him garden. Without him, I was a information you have on super matter. I also get him on bed that you walk up you by right and by grace. So you want to forget him as one. What about the good leader, prosperity, forget the pain of danger? Died for 7 years. When somebody got deliverance, and son was what you wanted to happy the day that tonight, I repeat it. Makuna, I'm not going to one time. Under Japan, I wrote one, I chat. I drive it, in my I drive. Oh, but what am I saying? Polish, no one of danger. I don't want to bring up danger. What I did about you, what I would take up my Christ. What I don't produce nothing. Prosperity, Gary, and some of them should be winning. I don't know where we know and get up to see us, and the bus has been a shop. When you sat down breakthrough, you are wired for something good. Shall I remember the sandwich sheet of home machine, the minutes of wash, let us get with us, Nabasa. I don't end up a bail. When I got in a shade, I don't think anyone on shit. Don't go up and drop on me. Oh, Queen, and I don't have to go after when I take some question. I never got a tour. Only when you want to do him about under a one. Who you are, Pero, but I can't find you are. But in a Pero, that's a Shana for Shanda. So I have to feel by the shoulder button, no second game to watch. But the Malayan lawyer was second game. Can you want to come to I just want to show them second game. Inside the motive, she's wired for good things. Now, understand the in life, you know, woman is a corner of our soul of life as a solution. Change, Shakanaka, looking who you are. Why don't you have designed for that? When I see one man, I is one of God and make them sound. If that means pleasure or abundance. Kusamu yaitu wa punishment. Kuzingwa mo original plan. So original plan ya money for your life is something good. Utaenda shakanaka rato dimoni na wote zinatu wakati ndio wanamaanisha kuwa ni shinu shakanaka wa upendo wako. So wakoma na watu walimu walikuwa na walimu awasoko zati mali zauti fight hata uwa. Wasikanali matwins ataka kuda ndiye mkuru. Sasa kana leo ana mtatani kubuda ai bila kuruza. Chote baka sodi banza pale chiporofita na bila mkatu tukatana wa nyura. Bakuna akakunda mundo babuda chocho. Au hadi ya kudi ya faster. Ile ndio yeye. Sasa fail. Umkana wakazowana. Ndio ana kuningina asila zile za katawa mwana. Ya babuda jina kunika kupai supi. Munipa kozoleze udamwende zimu. Sika yake hichi juda. Yaiti kana mkoma na alidambi. Ane damu pushe ni blessing ya baba. Mudiki ado wana listen. So that information yeti juda. Agare information ya Jehovah mamsoropa. Tine wadu wakutu shamara. Anacha anu ziyo anu soshi church.
Yedu yakadai yakatandira pakati, yedu yakadai. Mwari anoti kudini? Asono munhu kuti kuna matabane kune chekuita nechechi pasina kutambudzika. Akatoshaida kuenda kugoba anodzoka pana pachitopupura. Kama dzangu ndakarasikirwa 3 months msingazivi kana kunamata. Hakuna yedu. Komwani. Ndakarasikirwa na 3 months. Hakuna yedu. Iye akati Mwari anopinda chechi akakuwadza vanhu. Miviri yedu itemberi yaJehovha anopinda isusu. Izvo dzitobva tapinda chechi. Sangwa rira kupinda chechi yako isina munhu. Relationship yako na Mwari ndo number 1 priority than paunopinda. So wakomana havana information kwayo. Kungoberekwa vakutongodzirira panyika, vakatobvunza zvepanyika chete, zvekudenga havabvunze. Baba zvakamira sei kuti akanotoida mweso wakatopinda mwanawo, dzambopushe yako imfana akatonguza. Baba vane information yechiJudha yekupa mukoma double blessing. Amai vanga vakatakura nhumbu yacho vane information yekudenga in more than tradition. Mwari vakati kudii? Kudii kasambira. Saka nhamo ndeyekuti amai havana kuzoudza mfana kuti kana pakaitika zvakadii mwanangu, you don't get wise. Usavavarire kutsvaga zvakakura, nyasha dzakakuloketa uchiri munhu usati wakuziva zvinhu. Mwari vakati nyangwe ari mudiki achabudirira kudarika mukuru. So iwe manje usaziva. Ati Bible Mwari vakati let the birds fly. Na naso speech aibhuruka. Ishiri. Itone mandenga inotokandira mazai. Mwari havari nema. Usanduzoti iwe iti kuti aibhuruke bhodzi yakasimba sei. Ndega isimba group yezvinhu zvakadzi let the birds fly. Yaimwe level. So chii chatarisa ostrich kusimuka. Ukatarisa zvakaita ostrich nokupa blue. Yakasimba kwaiso. Chidiki pa ostrich chini. Zikashadonza musha kuna kulengwa. Aize. Shabarati wakazodza musoro wangu na mafuta. Mukombe unofa chinonzi musoro in knowledge. You must have knowledge in a blessing. Kumane overflow. Akazodza musoro na mafuta. Musembe kunzi kwenu vanokwedu vanoshereketa. Pana akatobata takaroiwa ukaroiwa udarika zvauri. Hauna kana ukanyatsorewa chacha stage yauri. Kune nhamo yekuti hadzisi kudonza mushi chete. Zvori vamubata udipleya unobatwa musoro unobatwa mukati memusoro. Vakomana vari 2 pane shoko rakataurwa vari mudumbu havana kurinzwa. Just like Ishmael, Mwari vachitaura naAbraham vanoti Ishmael iropa rako, I will also make you into a nation. But Ishmael ari mugwenga namai vake Haga ari kumusana dzati vakamisa pasi pegwenzi vakati ndikuona mwanangu achifa. Akatakurwa kumusana naamai vasina kunzwa Mwari plani yavainayo naIshmael. Mwari ati ndiri kuna Abrahama, I will also make Ishmael into a great nation. But ane prophetic message yaMwari kuna kumuti uya anofarika nemise kuseri kwegwenzi. Saka rakutakurwa nemusana usina information yeupenyu hwako. Iwe unozvati Mephibosheti haana usiku ari chirema. Kana kunzwenyaya. Akatolema nzwe nemunhu anga achida kubatsira. Iwe heupiri dangerous unokuvara. Unobatsirwa zvokuti unokuvara. Zanzi musikana with the next maid paakanzwa hondo news dzehondo akabereka Mephibosheti ada kutiza naye akamudonedza. Havasi kutiza hondo news. Ishmael, Mwari vati ndichamuita rudzi rukuru, but akabereka musana ari kuti mwana uyu anofa, regai ndiise pasi pegwenzi. Haana information kuti Mwari vari kuti kudii. Chechi ndinzwe yekutsvaka Mwari sedunga munhu inokosha singaiti. Wotinogona kuberekwa kumusana kuti masina kunzwa nyaya yako.
pfugama woti Mwari yangu nyaya. Ukaziva pfungwa yaMwari unoita nawo. Ngati Samaria pakati naJesu enda kumba. When call your husband. Akata ndina. Zanzo wataona chokwadi kuti hauna. Nokuti pane wawiri naye ari kumba. Munhu ane munhu kumba. Oti go and call your husband. Ota ndina. Unataka kula pakuziva. Kuti munhu ari kumba kupa husband aparifa iko name right. Unataka kumwambia tunao tuziva so kuti husband asanda naye pakuziva kumwoni naye. What's my husband? Mono zvono itirwa so. Wewe unozona zvikitirwa ndozvoitwa ndi husband nawe. Sana ndina wengori womeni vai kwa husband aikani. Ina ndikufita patinoona kumunyu maso kuti mwana atina oga. Kai mwana ko husband mumeni. Information yapi wa amai hawana kushare vana. Saka vana vazoenda kuseri kwemba manje. Amai vasipo baba vasipo. Vari mukoma. Ndikuona mune nzara ingabika chikafu. Oika chikafu. Muripe kodzero dzeutano hwenyu. Kodzero anga ainadzo but dzaka overturn nenyasha vasati vaberekwa. So ane right before birth but akutsvaga right after birth by his own works. Ukasaziva zvawakaitirwa nokuti yekunamata inotangira pane zvatakaitirwa kuti tizive zvokuita. And I will repeat. Kunamata unotangira pabasa rakabatwa paCalvary concerning your life. Ziva zvawakaitirwa naMwari kuti uzozivawo zvekuita. Nokuti ukasaziva zvawakaitirwa unenge wakutoita nezvawakaitirwa zvacho kare. Inenge yapunishment. Unokumbira zvawakapiwa zvawina zvakudaro. Why nokuti hauzive kuti wakazvipiwa unazvo. I believe in prayer, I believe in miracles. Mwana mfana akauya mfana udika kama tulipona ndukuda ndemva ndikupenda kuti kula tinomuda. Kune zvakaitirwa naMwari zvakamirira zera. Ndemva dziri prayer kula tinomuda. But when you take balai ndemva kuti mama shakirika kuda ofendo wende kutsana ndaye tinomuda. Zvine nguva kwete minamato. So there are things that Mwari vakatokuitira but vakamirira maturity. Munhu asingazivi chikonzero sei Mwari achikuropafadza unononotsa kuropafadzwa iwe uine nyika because we are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tive chiropafadzwa kune vamwe. Munhu asingazivi reason nepurpose anodelay a blessing. Taura kuti Mwari akukomborera ndikuti ukakomborerwa vanhu vakakashuwa kuti unonamata chete. Kuti vangoziva kuti unonamata Mwari mupenyu chete. Chaunabika neropafadzwa yacho chi. Saka toda the Lord's prayer. Munamata watunoita the Lord's prayer. Unoti give us today our daily bread. Akuda chingwa ndiwe. Hautendere kuti ndipewo chingwa changu unoti tipewo chingwa chedu. Nani nevamwe vasina kana mandipa ndoshera. Munamata wagiva kwete munhu ane needs. Give us today our daily bread. Tipewo chingwa chedu kwete changu. Iwo unonamata chiri chingwa chedu. Mwari otarisa kuti muneva unope rono hapana. Ozati hachisi chenyu nechako saka chingwa chenyu. We are blessed to become a blessing. Asingazive purpose. Anokonzera delay ofuka kuti Satan. Mwari vatinonokera kuvanhu, Mwari vatinonokera. Unonosa Mwari. Nokuti zvine chikonzero sevachifanirwa kuita zvavafanirwa kuitira mulife now. So vakomana vakanoita madhiri kuseri kwemba. Mwari davhangere kuseri kwemba. Remadhiri. Nekuziisa so, Mwari anokudai, kuita so, Mwari anokudai. Ikoti tisadaita izvozvo, amuzvani akagwitirire life yangu. Akandifira wani. Akati handina neanotenda achava neupenyu husingaperi.
iyama kutaura yekuti sida mwara kupe upenyu usingaperi ndakatoupiwa nekuti ndiye akatonipa Jesu wacho. Sakune Madhiri ekuseri kwemba urikuona kuti paakatora zvekudya akapa mukome picture yefasting unotsanyira zvakaitwa. Fasting is good, but you must know the reason why we fast. Unotsanyira zvawakaitirwa unoti nokuchitofira mahara denga rinokunzwira tsitsi kuti munhu amira sadza anokuvara munhu takatoiita inongomirira chete nekuti dai akura dai aziva. Vakomana vari mudumbu vaikovana amai vakanobvunza Mwari. Unoona intelligence dzari better nokuti nzwa zvinoitika kuti kana mune nhumbu unonzwa pain, but kune pain isiri labor pain. Life ukasaingwarira unogona kufungidzira kuti pain yako yakanaka, iyi pain to destroy you. Saka zvauda kupota uchinzwa Mwari kuti moishe yaipi ikuitika. Vakomana ava chii otata mudumbu mako mune fight mudiki achakudirira kudarika mukuru ndobva vakomana vaberekwa hapana zvekuzikanwa ungokura chete. Vakuseri kwemba zvikati ndoda kutokuitira dhiri mufana wangu ini ndakuwara nenzara udambo unondibatsirei chitora kodzero dzacho chiri papureti yesadza tabhorosi akutora nhamwe yemumwe sautone paakatozonoshanda enda kwaLabhani hakuna zvaizikanwa. Labhani akatokuti uri kuda mari tanoda mukadzi zvobva ashanda dzimwe 7 years kanzi mari aufa tanoda mukadzi anofira mharo baba kuda munhu akaoma zvekuti 14 years ashanda skate nosara kutoti baba tokupai mari woti munhu akatosangana nemutuma akakumbira kuropafadzwa. Wozoropafadzwa angatoiruza kudhara paakaita exchange nezvinhu zvisizvo. Hatikusiyiswa vandiropafadza ikoni wakaropafadzwa iwe usati waberekwa. Chii chawakaita wakaexchange ropafadzo yako nekuti wanga usina right information. Vachitosangana Esau naJacob Jacob akarongwa kuti famba nezvinhu zvimberi munopa mupombo wangu zvichidangatiroi. Vatumwa vese vakaenda kuna Esau vakaudzwa naEsau kuti I'm already blessed. Kwaanokomborerwa sei ainzi achavalesa kuti Madhiri akati pauseri kwemba komana hazive kuva mutenda anongopinda chechi asina information pamusoro pebasa rakaitwa paCalvary pamusoro pamwari waunonamata kunoita kuti upedzisire wakushandiswa. Information knowledge inobatsira. Saona Zakeo nyongo ari mupfupi ndiye akahosta Jesu ari pavana. Ari information yaakawana nyongo ari mupfupi akamira pavarefu akazoona kuti kana iri competition handipinde ndobva amuva akaenda murevelation yekuziva waari kuda kuona netsika yekutsvaka vatadzi kuti avaponese ndobva amhanya anokwira mumuti wemuondo. Jesu haana kushedzwa naZakeo kuti ndiri pano ishe vandidzvanyirira ndatairira ndiri pano. Vamona Jesu vaipfuura nepo ndobva atasamberi ndobva ati Zakeo uruka. Zakeo azvipositiona palevel yekuziva kuti Adamu ari mutadzi Mwari vachimutsvaka mugadheni vakamuwana akapfeka mashizha emuonde. Saka ini ndiri mutadzi muno muJeriko ndikamuenda kune mashizha emuonde ndinotsvagwa chete. Akava nerevelation akabuda mucompetition akatsvagwa ndiye akati Jesu akasvika Zakeo ini ndinakirwa manje. Jesu haana kuita hunuka akaita umwari wozipa hunhu munokokwa nemuridzi wemba kumba kwake. Jesu ndiye akakoka Zakeo kuti buruka tiende kumba kwako. Kukoka muridzi wemba kumba kwake buruka tiende kumba kwako. Iye Zakeo chaari kuda kuona Jesu, but Jesu akuda zvekumba. Jesu yekumba yaanoitora papo ukatozoona kuti muti wakapindwa naZakeo ndozvaunoreva. Maonde zvaakaita akatsvuka kunze uko ari masvosvo mukati ndozvakaita Zakeo kunze anoda kuona Jesu mumba mwane mari dzevanhu mukati makaimba.
kudai pakava nemuvharedhuo Mwari anoona kuti anotwa. Kana uri bedroom pavhura ari the God who hear, not the God who see. Mwari anoona. Ashionei chiri kuita prayer. Aunzwa nyaya yangu dai yakasorofwa. Chakatadzisa kuti nyaya yangu aindwa atadza kuisorofwa. Aitarisa chiri kutaura chacho. Ndikuchema hake but achemedza vazhinji. Ndati yanofanira mukomana akapfimba musikana ndoda kukuromora musikana kunoramba. But mukomana akadzoka after 2 years asvika musikana akaroorwa. Oti ko wairambe ingoni waroorwa 1 ndopaanonzwa kuti ndakuramba zvawaitaura ndairamba chaitaura. Unoda but type yako ndonyura. Saka nakuramba kuroorwa akaramba chaita kunyura. Unati wako waitaura ila aiona. The God who sees what you do or what you do. So blessing yakavigwa mukuita than kuchema. Kuchema kunodraw attention ya Mwari. Kuita kunodraw blessing kubva Mwari. Enda upiti. Ndamutana kustaifye mungati. Prayer haidzinge nhamo. Inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Saka unowana matimba unodonha malife haisumuke. Unati nhamo yaenda nekudonha. Ndaikufamba chizvidonhedze chiteka. Wadonha inotomira kuti mukati yenga. Wakati unohodha. Utengesi inodonhije. Asi kuratidza kudonha katishanda. Wadonha wamuka sohodha. Prayer. So when you cry, you draw God's attention. When you work, you attract God's blessing. Samson ziyabo bakayibona bakumubika kwatha kwemoko kukomboleni. The result straight. Unoshamisa kati unoshamisa bana libiti kuchena cheti wani tsitsi mutsitsi dzawa ne principles zvinofana kunge zvichiitwa zvikasaitwa mutsitsi idzodzo zvanotarisira zvinogona kusaitika ani vanogona rescreen kana ari madhabhos vanhu vachibva vari tutu ari kurohwa kana akanyanyorohwa mumwe wake hatenderwa kupindira ane right yekuti mumwe apinde ari kurohwa anofanira kuziva zvokuita anoswedera kune mumwe wake otambanudza ruoko orohwa futi kuti aregere kurohwa zvakanyanya saka chidwa pane kumaridza so ndiri kumuzhaka kuti chiregera kurohwa zvakanyanya shoko rinorwadza kusvika rakurapa vanhu vakanzi uraima kwaimisiro pabadho vhangeri rana rakanakira munhu nemakwai 4-5 achangobva mukutenga 1 anzvaifundisa nodzora mashure apo 1 irori vakutoparidza giving nhasi nevamira vabereka nokuti vakanzwa kuti God speaks the right word in the right season. It's true, but there is another level. He speaks a word to create a season. He speaks a word to create a season. Wapenza kupindwa mari kumaraini wakatamba raundi navali wakakuvhara oya kuchechi tokutamudza kumari ari kusimudza aurambi wakadaro nenhamo iyo tapenza kudaro tofambisa ndiro totora shoma yasara uye tonoti vanhu vandimukira giving ndakavharwa kudaro principle inoshanda nefaith kwene nesituation musituation iyoyi Mwari une zvaanotarisira chinoatata mubafadzi wako ukachiziva unakaziva kuti chinhu chinoshanda anoita ivi chichirwadza akaziva chine mari zavo wasakunzwa vakadzi vachitaura kuti zvaramunorwadza chokwadi but havasiye apedza kuta zvaramunorwadza muna amupusha timu inenge ichideresende unatadza kufamba zvakaomasana unega umurupusha wani uzakuti ropa sadzo ekubata junior
akaenda kapeni kacho. Ndokuti wangu kuti mushomira sekuchikura. Ukariziva kuti ndinokushandira evangeli, unorinarama. Ndokuti Mwari arevirema. Get the right information. Iva neshoko mberi uraura wakatenda. Kana waziva kuti Mwari vakatendeka ukanamata vanokunzwa. Kana kukadii unomira pakutenda muzvokwadi yaMwari. Saka information isipo, Satani anongouya kuti mukunyeperwa kwako kubva kunamata chichaita ikapa. Unoziva pane mutsauro pakati pekunamata nekuita munamato. Kunamata kuita zvinotaura Mwari, munamato kutaura naMwari. Saka Mwari unoropafadza vanonamata kana vaita munamato. Saka iwe musatire vanhu vanoita munamato haunamata. Mukadzi weSamaria anozvati akanyima Jesu mvura. But hauna kuendera kurokesheni atinoadvertise kuti yamone munhu anosangana naye waapedza kunyima. Mwari mwana wacho uchimuitire hapana. Aka mwana mukuta kuti yamone munhu uno waari kuadvertise yeni atomunyima mvura. Ana ana basa naye kuudza vanhu manje. Topinda ipapa FM ndo yedu uchiiteiko? Hapana. Unongopinda pano, hauite zvepano. Iko kuuya pano zvinotinoita zvepano apa. Unongopinda pano chete. Ropafadza pano unochaya uchipinda pano. Unongopafadza isi vanopinda pano nevanhu vanoita zvepano. Jesu paakabatwa Getsemani vadzidzi vese vakatiza akateera kuPita. Ndakatomboita pfungwa kuti asi Pita akasimba kumwe. Akateera kuise kwabatwa Jesu. Ndozodiscover kuti atoni wese. Ndokuti kune mukadzi akaona Pita zvikanzviro kwazvo mumwe wavo. Pita akaramba Jesu kakani. Anoteera kuti anorambira mberi. Vanotiza vari nami anoteera kuti anokumapisa kuti anokuziva pamberi papo. Saka zvikazi semunhu uya muchechi anozorambira muno. Vakuparidzawo padapana. Vataura nyaya harove anozorambira muno. Zvinoitwa muchechi zvakasiyana-siyana kana. Shoko rakwati vari chihana chaanoziva ane zvaanozivawo. Muivhi yamainenge yagarisa. Anoziva ayo zvaanoziva. Nemawaisi acho anoziva kuti ane televizini. Vanenge vanofambira. Rinoponesa rinochinja upenyu hariko nyaya dzevanhu. Get the right information. Muchaziva zvokwadi. Chimwe chinhu chinodeliver vanhu besides anointing information. The truth was assigned to deliver people. You shall know the truth, and the truth will set you free. Which means the level of deliverance you can do for yourself. Get information. Usati parapari machete ndiro. Ayo, ngari kupuririra unoziva na unorarama na wakamjirawo. Why kwani nakasita unaona kwa powerful unoziva. Nosha tsapi ipapo ipo basini kukolo basina. Get the right information. Uchaziva zvokwadi chakusunungura. Zvaunochema kuti Mwari ndiitirei vakatoita. Nyaya ndeyekuti hauzive zvekuita kuti usangane nezvawakaitirwa zvacho. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari kusvika waroora. Ukasaroora nyangwe zviri zvipo zvinobva kuna Mwari hauzviwane. Ende usina kuzviwana unenge uinazvo kusvika waroora. Azati Adamu Mwari vakamubvira tsitsi kuti munhu ari so lonely. Asiri lonely vakava vari true. Nokuti pandaverenga Genesis 1:26 yati he created them, not him. But chapter 2 Mwari vakaya kuna Adamu vakamuona ari him. Ivo vakakreatwa vari them. Why? Nekuda kwokuti chinonzi mukadzi paari chiri mumbavu. Mbabvu yakavharwa nenyama yake. Kunamata uri munyama uri kana unovhara zvaMwari zvomweya. Zvakaiswa naMwari mauri. Anga asina mukadzi yaita mukadzi. Chira Mwari vakasuspecta kuti iye asina mukadzi ndianayo. Ngambora ari mumoparedza kusara iye ane navo. Ndiani mari yakewo.
Ndikati ndobvavuka parutivi vakafura mabwe vakadzoka nemukadzi. Tsaona Adamu anomushandisika kuti ndiano. Akanotanga kuronga poem, bone of my bone, flesh of my flesh. Waitozviziva hapo. Ndokumbera siku itina mati. Muna matongo ndowe information mari nyasha dzeruzivo. Ndinzwa, you don't fast to get information. Hautsangi kuti uine ruzivo. You acquire, you seek. Unoita nzara nenyota yekutsvaka zvokwaria Mwari. I want us to pray. Mwari ndipeiwo kuziva. Give me knowledge, give me understanding. Ndipeiwo nzara nenyota yekutsvaka ruzivo. Nokuti zvimwe zvandinochemera kuti ndiitirei, ndakaitirwa ufunge. Zvokuti ndakutoitiswa zvinhu zvandakaitirwa kare nokuti handizive. Let's pray. Father, we thank you for your words. We thank you for your grace. Sevana vakaropafadzwa vasati vaberekwa. Ndine ropafadzwa yamakandiitira pamuchinjikwa. Ndine nyasha dzamakandinorora Baba paKalvari. Ndinogamuchira ruponeso. Ndinogamuchira